Makadeni Dr. Manefaro ndozi madzibaba tatenda ndiri mwone pamuchinjiko nokutambire kupodcast yedu yakatanga inonzi Muchinjiko podcast. This project I'm excited about it. Hopefully you'll be excited because zvidzidzo zvakawanda imo ndotendawo kuti muchadzidzo zvakawanda pfurikidzirei. Zvokutanga da kutenda kune subscribers viewers edu chikonzero chateta YouTube kuspreada shoko raMwari kune munhu wese, and you all see comments evanhu vanosiya, so tinotenda ufind the videos anopostwa peaceful, comforting and educating. So now we've started the platform in Muchinjiko podcast. We're going to be discussing about Masowe and how it relates to our lives, daily lives. So everywhere. No matter no question this podcast is open to everyone. They are named about Masowe. I'm gonna see my comments in, I'm gonna comment and then we'll do the video. So you guys hopefully stay tuned. So if you have any questions, feel free to leave anything you wanna know. Why vapostori vagere pamuchinjiko nevose hama dzedu dzisati dzapfekawo nguo chena ndinokutambirai nokokai papodcast yedu inonzi Muchinjiko podcast. Ndini host wenyu baba madzibaba tatenda, ndiri mwana wepamuchinjiko. Ndokutambirai nemaoko kunyange nevose vari kuona dai nepodcast iyi kumatire mana kwavari rwimbo kuti muchadzidzo zvinhu zviviri zvitatu zvina mberi. Nhasi ndina baba Peter, nhasi ndiwani unombokurukura nawo ndichisira kuna baba Peter vambozviintroducer. Kazivai vapostori, ndinofara kusangana nemi papodcast inova yekutanga. Ndiri musondosi pamuchinjikwa. Muchinjikwa zvinoreva kuti dombo, ndo zvinoreva kuti muchinjikwa. Asi muchinjikwa uyu zvinoreva kuti unounganidza masangano ose, unosanganisa masangano ose. Vari kuRoma vanonamata kwaMwazha, vari kunamata kuAnglican, vari kunamata Methodist, vose vakasununguka kuuya kuzonamata kumuchinjikwa, nekuti ndo donzvo rakatumirwa mutumwa watiinaye. Vakatumwa naMwari vaine chinangwa nechikonzero chimwe chete chekunzi enda unobatanidza masangano ose chive chinhu chimwe chete. Ndatenda. Ndatenda baba Peter neintro yawo. Aiwa muzora nhasi kune wese vari kuona ndatimbogare baba Peter timbokurukura maviri matatu kudai wese wakateerere ndovimbo tavachadzidza kudai mbofukidzira mukutaura kwatichaita, uyezve kana dai wane mubvunzo kana zvoda kudzidza aiwa munosiya henyu mibvunzo yenyu kumakomenti. Tinoona tana vhidhiyo podcast muchitaura nezvazvo vanoda kunzwisisa muchinamato, kuzi kune vamwe vedu hama dzedu dzatataura dzisati dzapfeka nguo chena idzi ndechida kuti vamwe vanenge vasinganzwisise nekuti vanenge vachishayachi kuti woudzwa nani kuti zvinhu zvakamira sei. Saka nanhasi muzora nhasi topic yedu ndingati nhawiro yedu kuti vanhu vese vagoziva baba Peter kuti kunzi kumbonzi mupostori zvinomborevei kana kuti zvakambobva kupi kunzi chipostori. Ndichikusiyai muzivise kudai nevese vari chaona. Ndotenda. Chekutanga chinonzi mupostori. Mupostori zvinoreva zvishanu zvakataurwa kumashure uko kune vakatumwa, ndo zvinoreva kuti mupostori. Ndo zvakabva zvanzi muchinjikwa uyu ukautakura uchakuchengeta uye uchakurera. Ndezvipi zvishanu zvakataurwa kune vakatumwa vachitumwa pasi pano? Zvakabva zvanzi pakapuwa muenzaniso kuti ukatora ruoko rwako rune zvigumwe zvishanu ukatyora aka kamwe chete aka waakutotambudzika pakudya sadza. Even ukatyora ichi chapakati ichi waakutotambudzika kudya sadza. Kureva kuti kana zvishanu izvi zvakakwana unenge wagadzira zvishanu zvakataurwa pane vakatumwa kuti uve mupostori. Ndezvipi? Tsananguro, mutemo,
miko nemirayiro ndizvo zvimwe zvacho. Ndoda kukudzoserai kumashure zvishoma. Baba Johani vachitumwa vachiuya panyika yevanhu vatema kana kuti vachiuya vachipinda munyika yenevanji, vakati vanhu vatema ndatumwa naPiyo. Piyo zvinoreva kuti Mwari Baba. Piyo anova Mwari akanga achiwa tsika dzakanga dzichiitwa nemadzitateguru edu kana kuti nevanhu vakanga varipo, zvinoreva kuti mapfekero, mafambiro, matauriro, tsika nemagariro, madyiro chaiwo. Saka izwi redu pana Baba Johani rakabva rati pane izvozvo izvi pane zvimwe zvachiwa nezwi, pobva paita zvimwe zvisina kuchiwa, nekuti zvakafanana nekuti vanhu vakanga vachikudza midzimu ine mashavi, zvakabva izvozvo zvakasiyiwa neizwi, ndokubva ratora tsika dzakanaka. Saka mupostori manje, kuti munhu azonzi ave mupostori, kana munhu achinge auya kumasowe, chekutanga anogarwa naye pasi nedare, odzidziswa muko nemirayiro nemitemo, oudzwa, abvumirana nazvo, obva abatwa pamusoro, zvinova kuti aamupostori. Asi kana aamupostori murwendo rwokunge aamupostori, mitemo iya, miko nemirayiro, tsananguro, izvozvo ndo zvinenge zvichinzi ndomupostori. Ndezvipi? Kungave kubasa kwenyu baba kana kuti madzimai, mafambiro chaiwo amunoita, step yamunotoita mubasa, kana madyiro amunoita makagara muri pabreak paya, hazvimbode kuti imimi muzviintroduce kana kuti utaurire vanhu kuti uyu mupostori. Mabasa enyu aya kana kuti mafambiro akataurwa aya nevakatumwa, vanhu vanototaura vega kuti uyu mupostori, uyu mupostori, nemafambiro nemapfekero nematauriro. Mupostori munhu anoti kana achitaura anotaura zvakadzikama. Mupostori haabvumirwi kubudisa mashoko anowawa, kutuka, kubudisa achituka. Mupostori kana achitaura anotaura murudo rwake Mwari Baba, ndo chinonzi mupostori. Mupostori anobvumidzwa kuti apfeke hembe dzine mutsigo, ndikuti achinonzi mupostori, zvakadzikama. Mupostori haapfeke hembe inotangira kwayakaperera, ndo chinonzi mupostori, ndikutaura tsika chaidzo. Asi izwi iri parakataura nhau yemupostori, rine zvarakaimba, rakaimba richiti ndine urombo nedzinza revatema riri kutiza pachishanu richienda kumangondo, riri kutiza pachishanu richienda kumangondo. Ndine urombo nedzinza revatema riri kutiza pachishanu richienda kumangondo, riri kutiza pachishanu richienda kumangondo. Ndine urombo nedzinza revatema riri kutiza pachishanu richienda kumangondo, riri kutiza pachishanu richienda kumangondo. Amen. Izwi ndo zvarakabva raimba pana Baba Johani, hanzi ndine urombo nedzinza revatema riri kutiza pachishanu apa richienda kumangondo. Kumangondo ndekupi? Ndokwandataura kuya kuti vanhu vakanzi vane mapfekero avanofana. Mupostori ane mapfekero aanofana kuti aite. Mupostori, kana munhu achinzi amupostori, ane maimbiro chaiwo aanofana kuti aite. Saka mumba mevapostori hamurwiwe, kana chinonzi mupostori mune kurudo rwekudenga, ndo zvakataurwa neizwi kana kuti kune vakatumwa. Kumashuro ndomumirira ipapapa, ndinoenderera mberi. Aiwa, ndinotenda. Aiwa, abba manatopatsanura chaizvo babisi, ndokutendai.
asi unogona kuzobvunza kuti sekupotsa kwamabheta kuti mupostori nechavanhu chiita nezvekare kufuridza kune kumadzitegudu zvinozopindirana pakuti chii manje zvinopfekana sei muwe kuva mupostori even kutsika neunhu nemagariro edu. Chekutanga kare izwi risati rauya midzimu naMwari chinhu chimwe chete zvinofambidzana, nekuti kare izwi risati rauya Mwari aitotaura nemasvikiro. Mwari aitouya ndoda kupa muenzaniso mudiki-diki. Vakuru vedu kuti vazive kuti mvura yaMwari akuda kutaura nawo kare, vaiona mhute pamusoro pegomo, gomo raiita mhute, snow. Wobva waona gudo, mukanya wokwira pamusoro pegomo, mukanya wobva wati homu. Vakuru vedu vaibuda woenda nekuti vaiziva kuti Mwari akuda kutaura navo. Vanhu vatema ndiro rudzi rwakadiwa naMwari. Nekuti izwi rakati ndauya munyika yegore dema, munyika yevanhu vebvudzi pfupi. Ndatumwa naMwari kuti ndiuye ndizopfunya chisero mukati menyu. Chii chakanga chachiwa naMwari? Ndidzo tsika dziya dzandataura. Mukatarisa kuno mhiri kwatiri kwemakumbo, mwana womurungu mukomana anopfimbira amai vake boyfriend, hazvishamisi. Kwedu isusu ukazviita kunyika yedu yeruwaniko unotora mhosva, unotanda botsu. Nyika yedu isusu ndiyo chete nyika yekuti ukarova amai unopenga. Haugone kunongedza kunyanga amai. Ndidzo tsika dzakachiwa. Right. Ndataura nyaya yekuti vakuru vedu vaiti kana vakuda kuzati Mwari vakuda kutaura naMwari, vaitaura, Mwari aitaura through masvikiro. Zuva reFriday chairo rainzi chisi, raiyera, vairiti chisi. Waitoti ukaenda kumunda kuda kunosakura, uri kumunda ikoko waimhanyiswa nemakudo nemapadza enyu, mahomba ekudzokera mumisha. NdiMwari aitaura. Saka Mwari nemasvikiro kana kuti nemidzimu zvinhu chimwe chete. Ndokusaka izwi parakauya rakazoti pana Manuel, ndauya kuti nditande midzimu ine mashavu, kuti muzive kuti murume uyu akatumwa. 5 izvi ndiwo maronda futi 5 akaonekwa naTenzi Ginatio pamuchinjikwa. Achinzi naGinatio, ndaona maronda 5 achijuja ropa. Baba wedu wakabva wafoka 5. Ndiri kutaura ukuru kana kuti kutumwa kwemutumwa achiuya pakati pedu. Ndosaka manzwa namuti idaiforce, nekuti mufiri akafa. Vese vamuri kunzwa vachiti akavhura akasangana obva ndakatumwa. Mutumwa akatumwa nani? Chimbobvunzai vaprofitiwo kuti imi Ishe mukuti makatumwa nani? Baba wedu mutumwa abatwe pamusoro. Baba wedu chaiwo vanongobvira vakabatwa pamusoro. Baba wedu chaiwo vanongobvira vakadirwa mbiya nekuti mutumwa. Mutumwa ndiye anotokumbirira vaprofiti wotobarwa musangano zvakare. Ndosaka muri kuona musangano redu remuchinjikwa iri vaprofiti vari kubarwa musangano. Mutumwa anongouya oti nhasi ndatumwa kuti ndikupei mweya mutsvene, ende wobva watoya mweya mutsvene wacho, wobva watogara wotoita basa. Saka vaprofiti pavanenge vakuita basa paye vanofanira zvavo kuti vadzikame, nekuti havasirivo vakatumwa. Nyakutuma uyu anongoenda futi pagwenya paye paanobatidza paye, akaona kuti waakubuda munzira yake, anongodzima swichi so. Ndo paye paunenge wakuprofita munhu kuti amai ndaona makatakura matwinzi mudumbu, munhu wobva asvara mwana mukomana umwe chete. Unenge wakuita offside, nekuti unenge wabva pa5 zvakataurwa kuvatumwa. Ndatenda ndombomirira pano. Zvandinozotaura kuti munamata vakuru vedu mune munamatira vaita zvamatira kutsanangura nyange kuti vaibva vari pamusoro pegomo nemhuti wezitika, vaibvaziva kuti Mwari ari kuvadedza uyazonamata. Asi dati vanhu vagoziva kuti mumvure mezvaitika izvozvo tichizopfeka munguo chena zvakazochinja sei uyezve zvakatanga sei? Ndotenda zvandataura paye kuti kare
vakuru vedu kuti vazive kuti Mwari akutaura, pane zvaiitika. Vaitoenda pasi pemuti pemwacha woombera, wotaura naMwari. Sadza robva rabuda richitopisa riri zviyo nenyama yacho, wodya. Vaidya wobva wasiya, ndiro dzaizongodhisapiya futi. NdiMwari aitaura nawo. Zvakazoitika manje 1931 ndo pakatumirwa mutumwa baba Johani. Ndikati mutumwa, Johani yaiva ngirozi pana Peter Masedza. Atumwa aenda kwaNyambweda, akasvika kuine mutambo. Masvikiro ose enharaunda edunhu anga akaungana, masvikiro ose, ndokuti masvikiro ndo aitaura naMwari. Vanga vakaungana vaine mutambo, pane bira guru. Saka baba Johani vakabva vati kwiti pamusha iwowo. Wati kwiti pamusha uyu, wapinda mumba imomo usiku. Masvikiro haana kutaura. Mukombe wedoro waitambidzwa kubva uko uchitouya, baba Johani achitoutambidzwawo vachiupfudza uchienda. Hakuna akadhakwa. Kunze kwakutozoedza, svikiro guru Matangira ndo rakazoti pakati peda ndine murume wandaona ari kumbwinya, ane kuyera. Murume uyu ndanzi ndimupe nguva ataure ega nemuromo wake. Saka baba Johani ndo paakabva ati, ndinotenda, asi inini ndine mutambo wangu wandiinawo wakasiyana nemutambo wenyu wamunawo munomu. Inini wangu mutambo unotambirwa kurenje, kumasowe, musango. Saka ndanzi mose nditeerei. Fungai kuti svikiro guru Matangira rakatoteerawo kuteera mutumwa baba Johani. Saka vaenda vateera, nekuti baba Johani paakauya ane vaakauya nawo vaera kubva kudenga uko, ane ngirozi dzaakauya nadzo. Ndinonzwa zvangu vamwe vachinyepa kuti dzaiwa 100 dzaiwa 200, vamwe vanonyepa kuti dzaiwa 300. Akanga aine ngirozi 24 dzaakauya nadzo kubva vaera vaakanga ainawo. Saka vasvika mudondo, baba Johani vakabva vatora mufanikiso wekufa. Saka nguva yavakatora mufanikiso wekufa, vanhu vakanga vateera baba Johani vakabva vatiza, vakati murume uyu anopenga uyu, atibvisa kumusha uku kuti auye afire musango, tigozoita mawitness mangwana kumapurisa. Nekuti nguva iyoyo kwaiwa ainzi mabhurakwacha aSmith. Mapurisa aipfeka zvikabudura nezvibhutu zvaisvika kwairowa, vaitozikanwa ainzi mabhurakwacha. Saka vanhu vakatya kuti tinozonzi tiite mawitness kunzi akafa sei. Saka vanhu vakabva vatanga kutiza. Baba Johani vakabva vabepura, vakati aiwa, dzokai zvenyu, dzokai musatize. Ndanga ndichitaura nemadzinza enyu. Madzinza madzisekuru vako iwo, madzibaba vanenge vakafa zitateguru remusha menyu rakaenda rekutanga ndo raitaurwa naro iroro. Ndachimakumbira madzitateguru enyu kuti akusiyei, akubvumidzei munamate. Nekuti vanhu nguva iyoyo munhu aiti kana afa, mweya wemunhu waiiswa pamombe, ndo pawaiiswa. Saka baba Johani akati, ndatumwa naPiyo kuti munhu mutema ndikuendese kudenga. Kudenga uku kune paramende yagarwa. Baba wekudenga vakatitumira chipo. Paramende yacho yaitaura Abrahama, Isaka naJakobo, ndiyo paramende yaitaurwa. Saka zvinoreva kuti nhasi uno vapostori mukaramba Abrahama naIsaka naJakobo, hapana kwamuri kuenda. Bvisai zvenyu nguo chena, vana baba nana amai. Nekuti kuti mutange kuziva kwamuri kuenda, munofanira kutanga mabvuma paramende yaAbrahama naIsaka naJakobo. Saka ndo pakatangira chinamato chaakubviswa manje kumasvikiro, chaakuya munguo chena. Asi pachakauya munguo chena imomo, baba Johani wana kuti tukai masvikiro enyu, kwete. Vese vaitaura, pakauya baba Johani munyika yaNyamweda, vese vaiti hoi vaitaura nemudzimu, vakanyarara. Ngara yeJudhea yati kwiti,
paimba yemunhu mutema. Baba Johani akazoenderera mberi achiti, nekuti Baba Johani akangouya nechikabudura chake neT-shirt chena, ndo zvinhu zvaakauya nazvo nenokati refu, asi akabva ati kumashure kwangu kune murume ari kuuya, kuna Emmanuel ndiye ari kuuya. Saka Emmanuel paakachizouya pana mudiki waDzangari, ndiye akauya nenguo chena akapfekedza munhu gemenzi. Gemenzi zvinongoreva muviri wake Emmanuel. Bhandi kusunga kwatinoita kwayagwa zvinoreva kuti mitemo iyi inonzi mufukanda wafa. Saka Manuel ndiye akachizouya manje akutipfekedza nguo chena kana kuti garments. Mukatarisa nhoroondo iyoyi, rimwe zuva kuDheranji pamusoro pegomo, rimwe gore Emmanuel pana mudyi waDzangari akaita shura, aida kubhabhadhidza vanhu pamusoro pegomo. Saka akaembawo sana, mvura yaibva muzasi megomo ichikwidza kumakata ichienda kumusoro ikanozara pamusoro pegomo, vanhu vakabhabhatidzwa. Ndinoziva hangu kuti nhau yandaa kutaura iyi iri kuda vane ndebvu. Vana vabarwa kumuchinjikwa ndo hamunoti ama 2000 makakomborerwa imi, nekuti hamuna kumbotsenga mushonga. Vabereki venyu vakakuzvarirai kumasowe, dzimwe nhumbu dzakatakurwa nana amai vaingoudzwa kumasowe nemutumwa kuti wakatakura matwins, zveshuwa kutobara matwins. Tiri kuzviona mabasa ari kuitwa nemutumwa. Ndinoti kwamuri makorokoto, nekuti hamuna kumbotyiswa mushonga. Isusu taita poriji rekukurungirwa mushonga. Ukaona murume mukuru akubuda rute, achirwerwa rute paderere, rume guru, zvine zvazvinotaura. Ishoni yakadzika yandiri kutaura ndiri kuti mimi vana vabarwa kumuchinjikwa kubva pana 2000 kana kuti kubva pana 1997, imimi ndimi muri kufanira kutakura chinamato ichi, nekuti hamuna mushonga kana nyora dzamakatemerwa. Isusu vana baba vaPita takatemerwa nyora, tairarama tichitemerwa nyora tichidyiswa mushonga. Saka imimi wechidiki, farai, udzai hama dzenyu shamwari kuti huyai mubatwe pamusoro muite vapostori, wapfeke nguo chena iyi, tifambe nemuchinjikwa. Murume watiri kutera anova mutumwa Manuel ari kutaura pavari. Umwe chete uya akambotaura pana mudyi waDzangari. Iro izwi rakangwara haritume munhu asina twake, asina kupfuma, nekuti unotanga kubira vamwe. Mukatarisa baba wedu izvezvi vane more than 8 madegree. Ivo pavakatumwa nezwi vachiuya munyika ino, pavakauya kunyika ino vakauya vachiti ndiri kuenda kunoita transport and logistics, ndo zvavaifunga ivo panyama yavo. Asi kudenga kwakune njere yako yechitanhatu. Saka vauya munyika ino havana kumboita nguva vakadzwa izwi rakutovati izvezvi rongedza udzokere kwawakabva. Chimbofungai vana baba nana amai kuti unengoriwe zvako wabvawo kuZimbabwe uchingopinda muno pamauya neAslam, uchingopinda nhasi mangwana Britain yokuti dzokera, munozvitorawo sei? Obva watodzodzokera. Ndikuda kutaura kuti murume uyu akatumwa naMwari, achingosvika mangwana novanzi dzokera, asi haana kuramba. Baba wedu chavasina kuziva ndechekuti vongu vaida kuita transport and logistics dzepasi pano, but Mwari aida kuti vaite transport and logistics dzekudenga, dzekutransporta mweya yenyu imimi kuti iende kudenga. Nekuti murume uyu ndiye anoziva kuti chigaro chaMwari zvachakaita, ende iye chake chiriko kudhara. Wedha manamata, mabvuma kuita vapostori, oro muri kurambira muchipfeka tuhembe tunotangira kwatinogumira, uyo mukuda kuramba muri kutsika dzakaipa, mitemo netsananguro zvanambotaura zviya zvinonzi mupostori 5, wedha musida kuzvichengeta, uyu murume uyu chake chigaro chiriko. Saka udzai hama neshamwari kuti huyai tinamati. Ndobvumirira pano mune mumwe mubvunzo. Mune zvakawanda zvizhinji matopindure namatotsanangura, asi kune vamwe vanogona kuti sese chipostori ichi
zvamataura semutemo miko nemurayiro. Vamwe vanogona kuti kutoita mupostori kune zvakawanda zvanogona kusapfekera gemenzi kana kuya kuda kuti tizobatana tinamatire pamuchinjiko. Mungavakurudzire sei kuti vagozokwanisa kuzopfugama nekunamata sevanhu vatema, nekuti vanogona kuti pamwe mitemo nemwe miko iyi yakatiomerei, zvinogona zvichivakurira kuti vagosiya zvimwe ma1 or 2 zvino. Saka imi mungavakurudzire muchiti chii? Mupfurikidzira kuti wazonamato upfurikidzira muti akapfeka nguo chena. Maita basa mabasi toda kumbobvunzai mubvunzo. Munyika mune mutemo pamurayiro 12 pamurayiro 10 pane umwe murayiro uripo unonzi usabe, usapombe. Nekuti ukapomba unoenda kujeri. Munyika muno ukapomba futi unoenda kujeri. Kumire gungwa kudenga waiti ukapomba futi waiurayiwa kana kutakwa nemabwe. Ukaba futi waisungwa. Saka hatina zvimwe baba pakunamata, hatidi kunamata chiita zvokubabadzirana tichinyeperana kuti uyai imimi tinongokuti zvedu pombai muchingopfeka henyu musikapfeke magemenzi asi muchiuya muchipomba muchirepa vanhu. Hatidi kunyeperana zvakadaro. Kana munhu atofunga kunamata, toda kumbokupai muenzaniso baba. Manuel akati hatibvumidzwe kuroora varungu. Ndoda kutaurira imwe nawo. Manuel naJohani vakati munhu mutema haabvumidzwe kuroora murungu. Zvoreva kuti kana makatoroora baba Aloisi mune wenyu murungu, mune basa izvezvi rekutoti muende kuna Manuel. Hamene anokuregererai here hatiziwe. Murungu. Izvi ndoziva kuti vapostori vazhinji havazvide, but ndotaura chokwadi. Inini zita rangu ndinonzi Ndindambata, ndiri mupurisa. Saka ndikabata munhu ndinomubata netsananguro, ndobva ndinomukanda kuna Emmanuel. Saka murungu haarorwe, full stop. Vaise vakaroora varungu vane basa rekuenda kuna Manuel, handizivi kuti anovaregerera here, nekuti Manuel umwe chete ndiye akatodaro. Saka nhau yekuti baba ndikuti ndikunyeperei tobhabhadzira vanhu kuti uyai zvenyu asi muzopomba muchingouya hazvisizvo. Ndo pai manje pandataura kuti chinozoita kuti vanhu vasade chinamato ichi, kuti vasade kuita vapostori, ndiyo zvishanu zviya. Nekuti kuti munhu anenge akufunga manje kuti ndisapfeke mini, nekuti tauya pamapfekero andambotaurai tsika neunhu, ko musoro wangu uda kurukwa. Pakudya anenge achiti poku inonaka zvekuti, pamadyiro obva afunga futi kuti hunhu oti inoda kupomba zvekuti nevarungu. Saka ndo panozoita kuti munhu atadze kuita mupostori pazvishanu zviya. Anenge akufunga kuti zviri nani ndimborambe ndichitambira kumidzimu ine mashavi, kwete kumudzimu unoera, midzimu ine mashavi ndokwaanenge akumborambira ari manje. Ndozvinotadzisa vanhu kuti vauye. Izvo zvishanu zvandida kutaura izvezvi ndozvinoita kuti munhu atadze kuita mupostori. Saka kune hama dzedu idzi sadzanamata idzi, inini ndotaura chokwadi, nekuti izvezvi ndiri kutaura pamberi pengirozi. Uyai moreurura, mobatwa pamusoro. Kana muri vana baba mobvisa madreads musoro, ati kuJohani Masowe madreads haadiwe kana wamupostori. Mupostori haaruke dread. Mupostori haatinte murume mupfudziri. Mupostori haadrowe tsiye. Munhu wemurume mupostori haazore zvilipistic inozorwa nemadzimai eya. Hazviko kuchishana. Kana uri mupostori, kana wakapfeka gemenzi, wakapfeka Emmanuel, wakapfeka Jesu. Saka haugone kupfeka gemenzi uku une madreads, uku une mazinzwara akadai, uku une nose ring. Kana uine nose ring usapfeke gemenzi. Bvisa nguo wopfeka hako dzekumba wouya unenge uri mushandirwi. Mupostori haaise nose ring baba. Mupostori haaise dread. Ndikutaura tsika nehunhu zvakataurwa kuna vakatumwa.
Saka kuhama dzedu dzisati dzapfekawo nguo chena, aiwa tinokudai kumuchinjikwa. Uyu Emmanuel uyu mwana anoera ndiye akatoimbwa achinzi Emmanuel mwana anoera, Emmanuel. Ndozangu kuti chuni yevaimbi neyangu zvinenge zvatisiyana, asi zvandiri kutaura zvimwe chete. Emmanuel mwana anoera ndiye mwana akatowingwa kunyange neva ainzi the wise men paakazvarwa. The wise men vakatofamba kuenda kunomuona azvarwa, akatofambirwa neainzi the wise men. Ndikuda kutaura kuti muzive kuti kuyera kwaEmmanuel. Saka aiwa uyai, ende chakanakira kumuchinjikwa ukadanana naManuel zvinhu zvako zvese zvinofamba. We are in love with Manu, we are in love with Emmanuel. Ukapinda murudo naEmmanuel pamuchinjikwa apa, upenyu hwako hunofamba zvakanaka. Kunyange une vana vamwe vari kupenga anorapa, vari kumajeri tiri kuona vachibudiswa amabasa aEmmanuel. Nekuti kunyange mhiri yegungwa Emmanuel zvaakafamba achifamba Jesu aiva nedonzvo rimwe chete rekuti vanhu vaende kudenga. Asi kune vamwe vaidhauta, ivo ndo vaizoitirwa zviratidzo manje, aibva aponesa mapofu. Tiri kuzviona zvikuitwa nababa wedu, vanhu vari kuporeswa musi uno manje mwedzi 4 yadarika iyo. Kune umwe baba akanga ane 6 years mwana aramba, akabvawo munyika akauya akanzi makuru kuti ndoda kupa mwana akafanana newe. Takamuona akauya nemukadzi wake nechimwana chake chakasimba, mukomana achitenda, akasumudza mwana ende akavazvara mwana akafanana naye nemaziso zvese nenzeve nemhuno zvese zvakataurwa nemutumwa. Mabasa vari kutsvakawo maswichi vari kupuhwa, tiri kuzviona. Saka uyai tinamate Mwari uyu, nekuti Mwari uyu anodhura. Dzika naro gejo kuti vanhu vagonzwisisa. Uyezve ndokutendai baba Peter nenguva yamandipa ndigokurukurana nemi. Mugonatsotaura kuti ndotenda manatsotsanangura mune zvakasiyana siyana. Muchana nero idi tinotenda kune vose vachaona. Kana mudei mune mubvunzo kana muda kuziva, aiwa munotenderei musiya makomenti. Ndokutendai baba. Donzvo edu rokufunga nekunamata takapfeka nguo chena ndiokuti tigonamata tigofa. Hanzi munhu mutema akadiwa zvamataura kuti akadiwa naMwari, akadiwa kunzi akanamata anofa oenda musoro kudenga ave ngirozi. Nekuti kune zvakadzama zvokuti sei munhu mutema akadiwa naMwari, uye zise kuti sei kudai kune vatumwa vose vanongotumirwa sei munyika yeZimbabwe, munyika inonzi nyika yeruwaniko. Ndokutendai baba. Ndokutendai kunosa vari kuona. Tine GoFundMe sekuti tine chinangwa chedu chokutenga chivakwa. Mukutenga chivakwa chatinacho ne GoFundMe yatakaita. Link yacho inenge ichaiswa down description. Munongoclick henyu, aiwa tigofamba nebasa iri. Ndokutenda kunose, aiwa tinosangana kudai ne episode inozotevera, kana patinozosangana chikurukuro mazuva akawanda. Ndoimba mune zvakawanda zviro zvatinogona kufundisana nekudzidzisana, sekuti inini kutodzidzawo samadzibaba. Ndokutendai baba Peter nemwaka wenyu. Ndotenda manga mavhara zvenyu, asi ndine mairi andida kutaura manje. Aiwa isenyu mairi. Ndine vana baba nana amai, madzibaba nemadzibaba, madzibaba nemadzimai chandiregerawo. Pazvishanu zvakauya nevakatumwa chinonzi mupostori, izwi rapedza kutaura rakabva razoimba kuseri richiti ngaizvinzwe yose nyika yaBaba, ngaizvinzwe yose irambe yoga, ngaizvinzwe yose nyika yaBaba, ngaizvinzwe yose irambe yoga, ngaizvinzwe yose nyika yaBaba, ngaizvinzwe yose irambe yoga. Amen. Izwi raimba kuti ngaizvinzwe yose nyika yaBaba igoramba yoga. Zvipi? Mapfekero, madyiro,
matauriro mupostori anotaura zvakadzikama. Saka hanzi nemweya mutsvene ngaizvinzwe yose nyika yababa, mozoramba mega semarambiro akuita hama dzedu zvino manje, kuti unoona mupostori anenge akapfeka gemenzi uko akaisa madred, umwe anenge akaisa noziring. Aiwa, ndinovimba kuti tose tichazama kuti tiite zviri kudiwa naMwari akatuma baba wedu. Ndine umwe munhu akandibvunza mubvunzo akati, hanzi sei imi mapostori muri kunamatira mubuilding? Ndakanzwa vanhu vari kuZimbabwe vaituka, vapostori vaitotuka vhidhiyo repamuchinjikwa remanje manje regore rakapera kuJorodhani, regore rapera. Hanzi sei muchinamatira muchiwako? Imi vapostori ndinoda kuti ndikupei mhinduro. Aiwa kavanhu vaMwari, nyika yega yega ine murau wayo. Munyika ino yatiri yatakauya inoyi, tikangodzima dzatinamatira panze chete, taakurwa nehurumende. Iro izwi Manuel achitouya akatoti hamubvumirwe kurwa nehurumende inotonga ndiManuel. Saka hatigone kunzi nevanhu vari kuZimbabwe sei muchinamatira muchi, saka makarasika. Hatina kurasika, tiri kuteera tsika nemurau wenyika ino yeBritain. Uyezve Mwari uyu Emmanuel, chero muri muspare anongouya, chero muri pasi pemuti anouya, chero mukaenda mugungwa, nekuti howe dzese dzinoimba hosana dzinomuziva Manuel. Iro izwi rakabva rati kana howe dziri mumvura dzinoimba hosana, kana howe dziri mumvura dzinoimba hosana. Amen. Hosana yaitaurwa kunzi howe dzese dzinenge dzichimba hosana, dzichimba hosana kuna Emmanuel. Saka ndiri kuti kudii, kuno kutonamatira zvishua muchiwako, ndo murau uri. Uyezve nyika ino inotonhora. Hama dzedu idzi madzimai kuti tizovagarise panze munguva yesnow hazviite zvakanaka. Uye ungaende mumba memunhu here woti kubva nhasi baba naamai ibvai mubedroom, iwe uri mueni tinda kurara mubedroom yenyu, makurara mukicheni, haudaroka. Ungaende here mumba mevanhu wosvika woti kubva nhasi panapa paakudyiwa sadza necoleslaw for the next 30 months, 30 days. Hazvisirizvo. Ndiri kuedza kuti kudii, ndiri kungoti bedzi tinoteera murau. Saka vaya vanozokubvunzai kuti mukunamatira muchiwako, hauzive kuti hauchinje mutemo pamba pemunhu kuti bvisa jurahoro uise waya. Ndatenda. Aiwa, ndinotenda baba Peter. Ndinozoti pamashoko kudai akatova nezwi makazara mwe munaro bhegi renhau. Aiwa, saiwa tichinatsoona mwaka wekukurukura futi. Saka wese uri kuona, aiwa, rambai muchiuya muchiona tine zvakawanda zvatechikuudzai. Tinazvo. Bhegi rachena rakatozara zingezi. Ipapa ndangokupai chimbedu Haupopiwa tinenge ida 7 hours tichitaura. Chokwadi. Saka aiwa, tinokutendese vari kuvaoda. Izona mbotaura kuti tine GoFundMe yechivakwa chedu. Ichokwadi. Ndiwe mboti mutibatsirewo. Link yacho ichaiswa mudescription. Moklika motibatsawo nepamunogona, sokuti basa iri ndire munhu wese munhu mutema.